Ini ndikuti kana nchisungwa ndosungirwa chokwadi nekuti even charo president vari kuzviziva, vakuru vehurumende vari kuzviziva, even wana Chivhayo vari kupa vanhu mota, wana Scott wese vari kuziva chokwadi, ende hapana vanhu vari kutya kutaura chokwadi. Ende ndanchiti hurumende yakufanira kuti ichiwana mukana wekuti ichipindira, especially madepartment kana kuti tingati maministry ese kunobva product like tingati Ministry of Agriculture, Ministry of Mines kunogadzirwa masimbi, kwese vanhu vanofanira kuti vapindire because nzungu dziri kuiswa mumaputi vanhu havasi kufara nadzo, ende hurumende has been seeing this kwenguva yakareba vachiramba vakanyarara. Handiziva kuti vari kuti vanhu vachaita sei. Unoona paketi hombe rakadai remaputi rine nzungu kana 3 kana 4, ngapachiitwa mutemo, ngapaite standard yekuti vanhu vakaudzwa kuti mupaketi remaputi munopinda nzungu dzakawanda sei voita izvozvo, because apa vanhu vari kurwadziwa, especially maputi ari kuunzwa kuno kuUK ari kutirwadza zvisingaiti. Vati kuti dai hurumende yataura yapindira nzungu dziri kuiswa mumaputi dziwedzere, tikurwadziwa especially isusu vagari vekuno kuUK.